Hello guys, welcome back to my channel Nose Media ZW. So today ndakuinzira my video ra Holy 10 wazvita guys. Ndikutofara singaiti ndikufara today, ndikufara because Holy 10 vavhura Muhombe guys. After the drama Holy 10 va decide kutenga mota tsva guys. Iyo iripa video iyo chingoona ma price acho ndango estimate kuno South Africa kuti ndione ma price kuno yakamira sei, ndisingazozivi kuti kune Zimbabwe kana mamwe countries inenge ichita mari, but estimation yacho iyo muno South Africa. So Holy 10 vazvita vavhura Muhombe guys. So we celebrate na Holy 10 because he's a legend. So let's watch the mukuru ndiye mari iko yakuiswa mbenzi, ndiye mari yakusema mari makakula Daudi. Aiwa ndozwa kuti makakula Daudi.